Aiwa, toona vakomana vemuThe News Hawks vobuda vachitaura mashoko vachiti aiwa toona kuti vakomana veThe Regime vari kuataka munasiriye vachiswera vachinodzingira vana Bombshell but kuonekwa kunzi aiwa kune mafoot soldiers aiwa vanosapota aiwa general panguva ino aiwa they are mobilizing and now they are ready for the day aiwa 31 March day of the protest. Sanapinda mashoko anobuda achitaurwa panapa aiwa nyorwa not subscribe or like on the bell icon. Tipinda muThe News Hawks anobuda nyora chiti while President Emerson Mnangagwa's political allies and supporters are backing up the wrong tree, attacking the messenger, War Veterans leader Blessed Kesa, while ignoring the message and avoiding his handler, Vice President Constantino Chiwenga, in a desperate bid to prevent the final push. The former army commander's foot soldiers are currently busy on the ground, mobilizing the people, military style, getting ready for the action come the day March 31. Tomashwa mda toka pana zvinzi aiwa vakomana ava they're executing the wrong task instead kuti vateerere the message vacorrecte nguva ichipo just because people they are complaining my issues of corruption, my issues of cronyism, nepotism and the likes. Vanouya panapa vachiti aiwa vanoswera vachiataka vakomana vanageza navakomana vemawar veterans but mafoot soldiers are the former army commander vanova ivo general right now vari kuonekwa kunzi they are mobilizing each and every second kuti the 31st March yavakaplana panguva ino ikame up true vakwanise kuti ive successful. Mashoko anobuda achinyorwa panapa achitogona vakomana veThe News Hawks vatodza kuti vanofambira nawo panguva ino tiona kuti vakomana vana Jane Farm Mswere panguva ino they've threatened vanhu vese vanoita maprotest vachiti musateerera mukomana wavanoti they've fired from the ruling party anova iye Bombshell Geza vachiti zvaanotaura mashoko manyepo kunyange vanhu vachiziva havo chokwadi. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like, watch on the bell icon.